Saka mudzimai vari pamwe chete here? Iri pamwe chete? Vari pamwe. Saka vakuwirirana here muchipari chacho? Amai anzwe Akataka
manager. Ini udah cepat. Asal udah cepat aja sih. Aja. Ini bukan untuk buat. Anda cepat aja cepat. Ini mesti ada cepat cepat. Dua bangun ini yang Kilo dirigeta. Kilo garapan. Mau wahid. Kilo net. Saya still putting in. Murumba menyuka. Muri kumazimu. Konsume. Sebenarnya sampai kami pada bapa. Deswa ini kan ada di zona kata. Bapa awalnya kata 6 months. Sana. Bukan kalau aku sebab aku mukura awalnya pam. Mukura aku. Mana pada itu saja asal mau cina. Saya dah sekolah kamu itu nak nak cakap tahu ni kamu ni macam apa? Marah. Bapa awak tahu. Lu nak buat. Suka pas 6 months coba dia aja sih. Ada sana. Mwe musu apa kubasa itu apa kubasa itu sudah kira kira aku tidak orang itu ada aku sudah ada orang sudah buku kita lagi jamais mais de pane jamais do ko apa ya piscina do ko acho que agora pisa ko pina mata pisa ko acho que agora para kate ko nas para na acho na eu te mira na taurenya ai para boys sayo kan kalau te mira taurenya ai apa banyak na peminda taurenya banyak ai wakati ameneje ndati ndikuzivise kuti pese pakanichira rapisipo panapa ayo wakati zvoni uchasvika rini kwa vanhu vanogara pakanaka zvakati uchasvika rini usina munhu motokuudza kaimene nekuti dzimba bopamba panapa zvikanzi ndosakangara kutumirira takati taura nyaya yedu kwawakarangwanisirwa wazoti ndati ndikuudza ameneje kuti ndine umwe mukadzi ndakati mukadzi wachakupi zvikanzi mukadzi ndine ari kwamaoko ndakati kadzara kwamagogo zvikanzi ndakati maita basa ndazvinzwa ko mukadzi uyu asi ndiye aimbokudza here kuti bhozi mukadzi uyu aitombofona pafoni yavo achiwati zvonokudza mukadzi wako kuti mukadzi wakochita ndakati ndiye wacho here mukadzi wako zvikanzi ndiye uyu ndakati kwemima zvese mairege kuridza nyaya zvikanzi zvainetsa ndokuti iye aitofona zveshuwa zvokuti wakatosvika pakuti waimsheka maoko svika kuti ukadaaaiaima pakirasi kuti kana mukadzi achifona kuti udza mukadzi wako izvi ndakati wo nhasi mazoshinga kuti muchindiudza zvikanzi ndakadai chimuudzi kuti mandizivisa watora foni zvabva kufonera mukadzi uyu zvikanzi pati ameneji wedu yavaitaura kuti ndiudzi ameneji nhasi ndazovazivisa zvikanzi waudza here zvechokwadi nhasi wazondifadza nhasi avandifadza mwoyo wangu zvikanzi naiwawo ndavaudza zvikanzi wape foni ndakadzasiva kudaira foni taurai bhegi ikoko zvikanzi aiwa wape foni zvika kundinyepera kuti mukadzi wako wamuudza zvikanzi aiwa ndavaudza asi vakutadzira zvekutaneiwa ipa ndakati koimimi nyaya yekuita zvekuitenge muri kutuma kuti ndiudze nyaya iri pachokwadi hereyo ndikuitenge mukuteka zvekutuma paipai makambotuma kunzi ndikuudze kasvika ndikupagira kuti ndivaita nhasi mazoita kushinga kunzi rambe tiende kuudza mukadzi wako maita kuvhoma ndiudze kuti mukadzi unochituma ini ndangubarika nditese atikwanisi nekuti papa pamaita 6 months akuraremeni ndopamuchazokunda here kuti papa maatibarika mandijekeserera kuti mukadzi wangu muchazokunda urarame nhiri ndoko wakati ndenda kuzviona nekuti mukadzi wangu yeye atori mukadzi wangu nekuti hama dzake dzese dzinotondiziva kuda kutobvisa pfuma muna December ndobvisa pfuma muna December zvikanzi yeye ndopandakati izvo zvachanda ndazvinzwa zvezvamukutaura kuti ndobvisa pfuma handina basa nazvo chandiri kuna ndekuti baba ime muchengete mhuri yenyu mukati memba mupi munhu kuti tabvumirana ipapo ngatiwirirane ipapo kuti muchachengeta vana vari papo pamukati memba munhu nekuti munhu wamuda naye haana mwana munokwanisa kuchengeta vana zvakanzi ndozvikwanisa handiti ndakati ayo hainetsi kana mati munozvikwanisa munozvikwanisa asi nini kubarika neni handikwanisi munoita sakanzi mimba hapana pamuneti mucharamba kutigara pamba papi tigara pamba ndakati ndinogara chirudzii baba leje nekuti mimi makamboita mumwe mukadzi zveshuwa makandisafisa manitakatsaga machanzi nditakatuza dzemafuta nyaya idzi dzaita piri atezvara vari kuda pfuma inini magara zvekutaura nhau yenyu paya akatavapamukana wakavaisise kozi tikangolangidzwa nekuti pfuma dzimba dzacho dzichiparara hatina kwatubeni hatidi kuparadza dzimba pfuma inodiwawo asi dzimba dzacho ngadzimire zvatiri kutyira pfuma idzodzo ngadzimire ndokuti kungodya pfuma chete dzimba dzacho dzichiparara mauri achiwanda ndoti ndadaradza kwatubeni saka isusu shamwari yaya tikutaura pana ndokufunga kuti iwe ndomiridzo nyaya idzi
nyaya dzako hausi kudzita chaizvo chaizvo zvinofanira kunge zviitwa zvichiitwa kuita kunge kutya here kana kuitwa zvokuudzwa pachinhu chauri kuda iwewe kureva kuti unoperera kwawaudzwa kuti uzopfuurira mberi augone kupfuurira. Ndofunga kana anga ari muno munofunga wanzwa mumwe wewe mudzimai wake akamunyengetedza akamupa mari yemombe akadii akatora akati kwewo watadza sei kutora mukadzi iya kwaari ikoko yanai kumba kune madzimai ndaona kuti musha upfuure madai sei wakazvitadza. Wanokosangana pesi anotabhura nokuti iwopo wakadana nomukadzi waona kumuza muchatora vakadzi vairi ndopaone mhosva kune mukadzi uyu. Saka waifanira kufambisa sezvawaita pafoni zvezvizvi uchiti halo chitowedzera munhu baba wadaro nezvekuti halo zvofoni zvazvisizvo waifanira kutsvaga vanhu vakakodzera vanofanira kunge vachitaura nyaya paunotaurira nyaya yacho hadizi wadaro manje ndochishegwa mese kugara pasi moonesana unozvigona here wazviitirei uchibvunzwa uchipindura kati wewe urikuita zvokuudzwa nomukadzi kuti enda noudza amai guru kuti ndiripo obva wasvika kuti iwe ndokuda chipani mukadzi asikuda chipani zvaimbofomwa zvaimbofoni zvaibva Alright, shamwari, dai wongo uliwe pa 6 months. Chingozvifambirawo zvako mukadzi uchimona waimbondivose. Aiwa taura ita hungu kwete. Saka ndosaka ari kupenga amai guru. 6 months dzawandisa. 6 months dzawandisa. Ndozvaari kutaura. Ndomataura kuti udare. Ndomataura kuti ndikadi 6 months. udare udare wazvoka munhu wakadzingwe ndinowazokudzimba iyo chakati kuti aiwa chiita kudzimba chiita kudzimba iyoyo akozoti aichiichachairwadza waya kuda ndiwe sakachakudzimba chi adzimbwa kana akataura kuti waita gora rese sinapinde ndiarkurwadza uzaniwo kwanita munhu 3 days 4 days sinapinde mari anoti igore ndipadaire baba vandofunga kugara kwamba vanoita zvokuuya vanotogara kwamagogo ndokwavanoga mukadzi anogara kwamagogo anotogara kwamagogo baba izvo zvivakwatako waita kudara kwamagogo ndokwavotogara kwamagogo asanyepoogara mushango saka unoona kutamba iwe ndowanorwa manje kwamagogo andigara kwamagogo ndakaupa ndipinda usiku ndokuda kusini nokubhokasi choenda kwamagogo saka vari kuvhomokaka ndovakupa herembe dzokupfeka ndovakupa here nhasi yakudaro hembe dzogara kuba kwangu ndindowacha ndindowadza hembe idzodzo kabva iko vanouya nehembe vochinja waita se vanotoya vachichinja vachibhoita se kurara ndoko vasingarare pano vanotoya vachichinja off day every off yega ibaba nhasi vari paof kumba watorara vanotoenda kupi vanoya vachichinja vachienda ndekuti vakakuisa hembe dzangu bedroom hembe dzangu vakakuisa hembe dzenyu dzendisimuspera ini handida kuona kuchipinda mupi nekuti pamuri kubva kwemunomukamushonga kubva kwakuitirwa hembe wakaita sei hembe dzakuiswa shona hadzimai
vaisamuswera ndiwo Ndakambedza pakumbira akumbire kanyegero kana musingawira mutsvaka munhu anoita kuti aonesane kupano womunhu papi pakuziva nepapi kana matadzana muri vaviri vakuda vechitatu kuzi vaviri hamusikuwirirana muchagadzirisana kunyange ndingatedza vechitatu adii hoti haiperi achingoenda chezvaunervaa ona inopera kana unozaida kuti umwe munhu anoda kudzikwa kudarika zvaunofunga iwe anokunzwisisa pane mumwe munhu arikugona kutaura zvinonzwikwa nokuti kana atete vakavai vakataura kugara kudai dzikuruwa vanhu vakagoti atete vacho kutosara makugara zvakati akabvunza vanhu nekubvunza wakabvunzirwa ndiani apa panotoa undisa vanhu nekubvunza kuti ukati ndakabvudai ndakabvudai azaikuzimba azaikuzimba aitakazaizaiaaiyaaamabhuku aaiaaamabhuku apanemurwadza apachimurwadza uwochiramba sei ukati ndiarikurwadza nyebotiwo angati mazuva akati oti asiriwo ndozvaziri kuita basi pamusoro etembo arikuda kuti zvisvike kupiko yeyo vakadzi vacho vasingaziva kuda kuti zizvisvika kupina naibaba makavasanganisa here kuti mumazivo yawasanganisa vanosvika nyakure nyaya ichitwandi achipedze kumudei kuronga nyaya yataura nguva shangu ndainzwa kuti ati after 3 pane nyaya yakamboitika mumashure ume after 3 months ikuma sazisanganisa zikaita after 3 months okurara ari mutsuka ndo yangu kutaura kuti akamboti nevakadzi vake ivavo ndo ibva akuwadziwawo bvaakurapisa mudiki bvauya anga kakuwara kagono zvinge kada kutodimbuka here anga asingamurapise pamwana wangu ndobva tamuchaja kungobva tamutoya kunotitaurira chivabva kuratidza chikudimburo kagono zvawaita mwana wangu vakumbira rega kati uudza 200 yokuri pashi hatina kana kuzombomuona pacho nonguva yekubva 2021 risero ranaroda anaroda sati kutangira vanyaya iri kuda ena nosenda 3 months auzizo anosenda inozamsikirwa akakudonza trera Kurang. Ini masih ini Desember, end of February. Arumnya apa? Mesti ada end of February baba mau cepat. First week yang March, cuma punya udara sama ini. Anjur. Akhirnya kesi ya. Itu jadi materinya ya. Alright. Sungguh aja. Menurut saya mau asal muda. Bila dia dipindukan. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.